Makadi, makadi, vadiwa vaterere, ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano patete TV pachanewo yaantima moyo, apo pandinodai kukupakurirai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika kuma TV mana enyika akasiyana-siyana. Vadiwa vaterere, ndadzoka futi zvekare neimwe confession yandauya nayo pano. Confession yandauya nayo pano yakamira yakadai: hai anti mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Inini ndiri murume ane makore 30 ekuberekwa. Anti mamoyo, inini ndakaroora, ndine mudzimai wangu, ndine mhuri yangu. Mukadzi wangu, she is a very beautiful and humble wife, but mukadzi wangu tsika dzake dzakanyanyisa kuwanda stereke. Handizivi, angori nechimbuya mbuya chiri paari, sort of kautsika tsika kakamuwandira stereke zvekuti munhu anosvika pakupinda netsika mubedroom. Zvino anti mamoyo, ininiwo mukufamba umu ndakazobatawo chimwe chibhebhi changu chandakabata pama2000 ipapapa. Chimwana chakanaka zvacho ichocho. Ndati kana riri sedako, I won't mention, handitauri. Apa kagote hakasati kana kambobara, kane garo rinoita kusvika uko. Kana riri sezamu, hatitauri nezvaro. Anti mamoyo, moziva kuti ndandisingazivi kuti garo chairo chairo, kana ukakotamirwa munhu akanyatsokukukoirira zvakanaka, garo rino ombera kuita kuti kwam kwam kunge maoko kudai. Ndandisingazvizivi kuti kune vakadzi vanoombera negaro, but kubva dei randakatanga kusangana nemwana iyeye pabonde, ndakaona ndikadzidza zvakawanda anti mamoyo. In fact, mwana uyu tinoshanda naye kubasa kwedu uko kunova kwatinoshanda anoita zvekubika. Saka musikana uyu munhu zvake atori bo ari raiti. Ndakangomuonawo ndokubva ndangomuchivawo nekuda kuti kakrazinesi kake ndiko kakrazinesi kake ndiko kakaita kuti ndimude. Munhu uya wekuti haana kugadzikana, anongovhengezera vhengezera pose pose, but munhu zvake akadzikama when in terms of when it comes to nyaya dzevarume. Anti mamoyo, ndakasofuta kamwana kaya bhobho kakatombotanga kachikavakava kachiramba, but takazosvika pakuzowirirana. Dadero ndakabva ndatangawo kungokaspoila ndichikataimira taimira semunhu ainge anyengawo bhebhi ndichidawo kuti ndinge ndichibhilivhisa. Inini zvangu handina makore akawanda ndiri marriage. Mudzimai wangu ndikamuudza kuti ngatimboita zvakati, or let's try this, anenge achingoramba kupuna chaiko chaiko. Mudzimai wangu hatodi totally zvamuchose, anenge achingoti izvo mabasa ekwasatani. Kumutiwo huyawo pamusoro, umbowo ndinyudza uri pamusoro, zvese anenge achingoramba anti mamoyo. Saka ini ndakazosvikawo pakuti ndakabatwa nepfungwa dzekuti beta nditsvagewo munhu anokwanisa kuti ange achindiitira izvowo zvandinenge ndichishuvirawo kuona nguva dzebonde. Pandakadanana nekamwana ikako kema 2000, our first time tichisangana pabonde, ndakabhuka kunova kune imwe lodge uko kwatakazonosangana ikoko. Anti mamoyo, mwana iyeye ari mwana akarongeka zvisingaiti. Dei ratakatanga kusangana tete akauya akandipfekera kamwe kalanjari seti, so kainge kaine mpulling socks apa kakatsemuka pakati, kane katiketi katikitiki kanenge kari pamusoro pemagaro pano, then kakapfeka nebra yekuti inenge yakaita kubudisa cleavage apa, akabata nekachamboko. So anti mamoyo, painge pasina kumira mushe zvamuchose. Takati tichinopinda kudai mumba ndokubva tatanga zvedu kutamba mutambo wevanhu vakuru, zvisinei takabva taenda kunogeza tichibva ikoko. In fact, tisati taenda kunogeza, bhebhi rakabva rabudisa hair remover cream ndobva ati, ndiri kukumbirwa kuti unge uchindishevha undibvise mabvudzi, mabvudzi angu anga ava. Ndakabva ndavhurigwa makumbo anti mamoyo, ndobva aibhenen'ene ose makumbo, ndobva ndanzizora zvako krimu wakapombonoka. Ndakabva ndatanga kumuisa krimu iya ndichimuzora apa mwana wevanhu, kana riri sedinja angakaita
kukweva noti mbijana. Ndakabva ndamusora krimu iya ndobva ndamubvisa bvudziria ndokubva tatoenda zvedu ndokunogeza. Tiri mushawa imomo kwaingova kubatana batana nekutsodana chete chete. Takazoti tabuda mushawa imomo ndakatobudamo ndikabvamo ndakatomusimudza. Tichisvika murumu medu ndobva ndasvika ndokunomukanda pambedha. Antima moyo ndaiti ndakatarisa mwana kudai ndainyatso kunzwa kuti ya ndainzwa parere moyo chaipo. Zvisinei fast forward takazotanga kubatana batana tichiita bonde. Antima moyo ndakadyiwa kubva munzeve umu ndainge ndisingazivi kuti nzeve ine mafeelings. That was my first experience. Ndainge ndisingazivi kuti nzeve iyi ine mafeelings uye ndaisaziva kuti munhurume anotoyamwewawo tunyatso. Antima moyo ndakayamwewa tunyatso utu ndikaita kunzwa kuda kupindwa nechando ndikaita kunzwa kuda kushereketa chaiko. Then ndakazoti ndadaro mwana akatanga kundibata mbijana mbijana achiuya neni ndokubva andidya sikarudzi zvandainge ndisati ndakamboitiwa nemudzimai wangu. Pandakadyiwa sikarudzi andimamo ndakazonakigwa nyama dzose dzikanyanya kurelaxa. Ndipo pandakazoitawo mistake ndokubva ndangotiwo bhuu ndokuita mweya ndokubva ndasura. But zvisinei iye hake haana kumbozviita a big deal. Akangoti daddy don't worry I know kuti this is too sweet. Saka imimiwo nyama dzinenge dzarelaxa dzichinakirwa and I understand. But kutaura chokwadi for the first time antima moyo ndakasvoda. Zvinhu zvinongonyadzisa kuti wasangana nebhebhi rako for the first time uchida kuri impressa then wobva waita mweya. Ipapo ndipo pandakabva ndaona kuti mwana uyu she was a very good girl and she was very understanding. Ndapedza ipapo yanga yavawo nguva yangu yekuti ndinge ndichiitawo ndingewo ndichimubata batawo kuti tikwanise kuti tinge tichizoita bonde. Handakatraya nepese pandaigona napo. Apa zamu rake antima moyo rinobatika zvekutodaro because richine balance. Harisi zamu riya rekuti iye munhu ari pamubhedha iro rinenge riri pasi. Antima moyo ndakasvinyanga zamu sezamu. Kutsoda mwana kuyamwa zamu ndokubva ndanodlavo sikarudzi zvandainge ndisati ndakamboita mukati meupenyu hwangu because mudzimai wangu anongoti ndikagara ndichida kumuita izvozvo anoramba nguva dzose. Saka for the first time ndakabva ndatangawo kudlavo sikarudzi semunhu ainge asingazivi. Ndakazomudyawo zvekuti yakasara yakatsvuka kuita red ikatozvimbirira matintin awa. Akati you must do it tenderly zviri so zvekuti handirwadziwe. Ndakadzidzisiwa chikiribidi chose ndopandakabva ndanzi dedi chirarai zvenyu negotsi. Ndakabva ndarara negotsi mwana ndokubva auya pamusoro. Antima moyo mwana anga akaita kutonona achiita kuwaina ari pamusoro pangu chiuno ichi chichiita like chakagujunuka. Antima moyo ndaka shandwa kana neni ndega murume mukuru ndakanyatsokuwa kuti ya handina kana kungwara. Pandakazofira ndepandakapunigwa manje ndikanzi chiuyai nekumashure. Moziva kuti mwana akandisa nekumashure ndokubva ndapinza ndobva yapinda yose kuti nya. Akangotenderedza chiuno kudai akangochitenderedza ruviri apa at the same time achitenderedza achizunza dako ndobva ndanyatsokuona kuti ya painge pasina kunaka. Ndakabva ndamubata mapendekete ndikati imbomira ukadero uri kuita kukwenya musoro weinhu yangu. Ndinototunda izvezvi chaiko chaiko ndinenge ndatozadza. Akabva ati don't be a 2 second man, you must be strong. Tinyatso kunakirana zvemachokwadi. Kana neniwo pandiri pano blambi ndakatoiguma kudhara nditori nenzara nayo. Antima moyo yakabva yavhomogwa kuti inge ichimbofefeterwa ndokubva yadzosegwa futi. Moziva kuti mwana akatenderedza chiuno at the same time achizunza dako zvekuti kana neni ndakashaya chance handina kana kumbogara ndawana kana mukana. Mistakenly ndakabva ndamudonhedzera rute pagaro mwana ndokubva
afa nekundiseka kuti saka ipapa urikutonakirwa zvekuti urikutotadza kutokontrola chero mate chaiwo zvekuti ungande uisira masiriri. Anti mamoyo aiti akaisa kudai akatenderedza chiuno apa achizunza zunza dako kudai obva aibudisa zvake paya pandeindonyanya kunakigwa. Ndaiti kana akatenderedza dako ndai wamagaro awa achibatwa nechiveve obva adzoka mukati. Anti mamoyo dei iroro ndiro dei randakanyatsokuziva kuti ya kune vanhu vanoziva zvavanoita when it comes to nyaya dzebonde. Ndinoshayiwa kuti why vanhu vakuru vachikurigwa neama 2000 kuziva kuti murume anohandliwa sei, kuziva kuti murume anobatwa sei. Anti mamoyo moyo wangu wakarwadza zvekuti kana naizvezvo mwana iyeye ndiri kutofunga kumuita second wife. Kana mukadzi wangu asingadi kuti ndimuroore as my second wife, iye ndiye achapeka mabhegi ake obva aenda, because inini handingangogariri kuti ndikwire munhu nestaira wani chete. Takazoti tapedza ipapo anti mamoyo, mari yese yandainge ndinayo muhomwe ndakasvika pakuisarenda ndikamupa. Kubva dhaira ndakamutambidzawo mari mumaoko, iye ndiye ainge akutondinetsa kuti naidhedhi saka tiri kuenda rini out, naidhedhi saka tinobuda rini. Pamwe pacho tinototi tikaona kuti pabasa patinenge tiri pari zii tinogona kumbonzvenga topinda mutoileti tosvika zvedu tobva tambopanana mupunigwa. Ofuichi bonde redu harisi bonde riya rekuti rinotora time yakareba, because iye chake kungobairira. Kana akabairira odotenderedza achizunza dako, akangodero ini mbiri wangu wose unobva wabatwa nechiveve zvekuti confusion inobva yauya mumusoro mangu zvekutosvika pakusaziva kuti ndiri kuda kuita sei uyezve ndoita sei. Anti mamoyo mudzimai wangu atombozvizivi kuti ndiwo manakiriro andiri kuita. Inini ndakangomusiya ndikamudza kuti iwewe neukristu hwako gara zvako wakadaro, but iye I think she's beginning to be suspicious.